mazimbabweans vaipano pakashata ingi ndine nyaya ndiri kusangana nayo mastreets iko zvinezvi iri kutondivhundutsawo iri kupisa. Pakanzi breaking news, CID Homicide Harare and Mutare have shot and killed a man nicknamed Wasu at CMED in the head. He died on the spot. Wasu was blocking arrest of his lorry carrying Bhero using his Mark X. They shot 6 rounds. Stay tuned for more details for our Children of Zimbabwe War Veterinary Association Mutare Intel Unit. I need to guys, this is a serious matter. Sometimes on tombo atikwanise kuti tizopfeka mafesi acho kuti tizoti it's a serious matter anditi tikustida kuti try kuti zvisvike kwamuri zvinzwisisike. Nyaya iri kubuda panonzi pa Children of Zimbabwe War Veterinary Association pari kunzi paiswa munhu moto anga achiedza kuti rori rake rane Bhero ake risasungwa. Chinhu chikundivhiringidza iwani papa kuti zvikupindirana papi kuti Bhero achimunyatsonzwisisa kuti Bhero homicide zvandinetsa, but anyway zvinoitika muZimbabwe hazvipere and hazvirambike futi at the end of the day. But regedzai tionesane zvinhu zviripo hama dzadiwa kwazviri kuenda napo. Pari kunzi Zimbabwe is a lawless country. How can you kill someone for that? Vamwe vari kutaura mwari kuti homicide neMabhero zvazofambidzana papi wedu uye. Amen. Pamwe mukutaura chokwadi. Vanhu vamanaka mwari kuti aiwa ngozi inotoita musha wese udzungaire kuuraya munhu. Nyaya dzeMabhero idzo mbavha dzabira vanhu madzipedzera. Anyway, bozi nini pananzwa nyaya patinzi panga pachizonzi makana ndafungudzira pamwe vakomana 4 million vabatwa. Ndizvo ndatofunga ini. But ine zviku even up to now ndikutadza kuzvibalansisa, ndikutadza kunyatsozvinzwisisawo. Mwari kuti hama 1 this happens kuma 5 early morning ndarwadziwa Wasu waenda it seems like chinenge chitori chokwadi because vamwe vari kutaura nyaya yacho vamwe vari kuti hanzi ndizvo zvaitika saka these days makutaura chokwadi mbijana kumanaka mwari kuti vatoba mari yese yange ine murume uyo zvose nemadrugs apasina evidence vadya mari vakomana zimso esho pakashata komana. Sometimes tingoti that's why most of the times ndakaona nyaya nditi ndida kunyatsonzwisisa so that cause chakuitika mazuva angu kuti even paitika chinhu pasport chinhu chinototi nyatsoonoti nyaya yacho ndechokwadi totsvaka nyaya tichirwa maresearches tipinda kani mucomment section tichiona kuti zvakamira sei like amanye ndikutoona kuti vanhu vari kuconfirm kuti it's true. Said Homicide Harare and Mutare shooting 6 times and shooting Wasu's head. Reason Bhero varume mamutare chokwadi imi ngomanaka Homicide aifambire nawo yeMabhero pane nyaya chaiyo isati yabuda. Ndo mamwe mashoko ari kutorwa nevamwe vanhu. Mwari kuti as I go through some comments here I'm compelled to write vanhu hatina moyo. Ndo mamwe mashoko ari kutorwa nemumwe. This is always the case when guns are in the hands of barbarians. Unfortunately, nothing will happen to the barbarians because their bosses and those at courts of law are barbarians too. Did you by any chance to have firearms? How can you shoot someone who isn't fired a shot? My one. So it's something chikutanga chokwadi. Ndo nyaya ndakutoona andozvakutoitika mana vamanaka Zimbabwe yacho. I don't even know kuti chichi chaitika paya vanhu ivava guys ndo chokwadiwo. Mwari kuti Bhero smuggling is a big business and it's a hotly contested tough. The story though was police don't just shoot something would have happened then those guys achieving kana vanichinge vane I know them very well. Vanhu ivava vacho vanototyisa even kutonzwa sangana nawo even zvese zvamunoita zvichizimba zimba zvokuti munoita ukangosangana nawo chitika ngokutarisa wega unotoona kuti isisiri nyaya ingori easy kana kuti nyaya yepondo imwe ndo kazhinji zvinonyanya kuitika. Mwari kuti
why shooting him on the head? It's not good to kill someone just because ane mabhero. Ko vamwe vanotiza vakatoraya vanhu makadii kuvashuta. Pakaipa. Anyway, it seems like these guys ndo zvinenge zvaitika. But inini ndangoyo panapa nenyaya kuti semazuva ese ndingozisa neme zvinhu zvinenge zvichiitika. Munoziva kuti ndo kubasa kwedu. Kana chikosvika panapa first time yako panonzi pakurient. Ndachoda kuti ngondudzawo futi zvekare kana wagara uri pano anyway kuti nyaya iyi muri kuionawo sei.